Taura zvikiitika kamukomana wedu uyu Kuda uyu hey. Zvakaoma. Mukuzoona sei? Zvakadaro, nasandoona zvakadaro. Mamsamambozona. Vakomana Varikuwanza Mbatutu kana kudya, varikutadza kana kudya. Indotombovatsurawo chitoita pamunopenga. Ndichiti kuona vakomana kumbomubvunza pepa tinosangana kuti nakomana muri kumbodya sadza chaizvo. Kudya sadza, kudya kana mbambaira chichi zvimwe tukunike ngofungo panhikirikini papa. Vanogona vakomana kungomwa Mbatutu vachingorova fodya dzimwe dzedzana nhikirikini. Amweni mazita adzo hanzi anani kana neDombo here konti fodya here konti doro. Zvinhu zvakadaro ndozvandingoramba chingoonawo. Vakomana ngoramba vachingoita chingoti chingoto pamwe life yavo. Vanongoti mheno tichangoona pamwe kana life yake. Munhu kana akasimba chichi ticharamba tichingooonana kusvika ipapo. But onaika izvezvi ari kuHarare hospital kaizvezvi akapiwa mubhedha. Komana atozonzwa kutoshamisira atoshamisika nhasi chaiche nati tiri kutombozviziva. Toshamisika nhasi kuti ko hanzi mukomana atopiwa mubhedha akapiwa nezuro. Iri kutoshamisika kutoti pamundira mubhedha manje nhasi basa unenge rakatiwandira. Wozowadhi acho handisi kuiziva wadhezi ipapa nendine shungu hatizive zvinoitika. Kutopa mumangwana tichamuka zvakadii pamwe achaita mushe. Tinongomupa hope kuti achaita mushe hatizive. Aiwa tese toda kuti apore but hey vanofanira kusiya zvezvi avo. Aiwa kusiya ndo chaizvo. Zvatomukomza kuti kutombonyatsosiyiwo chaizvo pamwe titonyatsotango kuwirirana pane zvimwe. Indi zvane ndakatotarisira kuti mumwe wangu andombomira naye pane zvimwe zvinhu anofanira kumbotambira kumazoyo kwenyu. Anofanira achitambirawo kwedu kuno kumanhikirikinzi. Havana kuona penda akatotaura kuti mari yangu yegrosari kana atoenda kutotanga kutototi 1-1 mbichana. Kupi vanotambira kupi? Kuna namazowe kuna namazowe nezvimwe zvinhu zvakangodaro zvisingaore nekumajarini nekumajemu. Majarini ndo anozopedzisira sana jemu nezvimwe zviore. Zvakagarawo zvakangodaro zvinoita se ndiko vanofanira kutambira ikoko. Vanofanira kutambira because ndo chikafu changu chaicho bhutsu ukataura zvakadaro ndo chikafu changu. Pakadaro haambofa akarwara ndizvo. Aiwa haumbofa wakandikirikina because zvinje zvine vitamin A izvi. Alright. Chitori chiya. Nekunana nyama. Kudyawo zvimwe zvinhu zvinenge ana nyama, masiteki, zvinhu zvakadaro. Mbambaira. Manje havadye zvese zviya. Zvese ndatombozviona nemusoro because sadzorebo kuti mumwe mukuru mumwe watinongoti mukuru wedu ane takshop ungonzi Wedzera pamunhu anomboda kumuona. But iye kana asitori nokumupawo kuti dya apa kudidi tochingoono achingorambira mhete tudoro totinongonzi Mbatutu chichi hatizoziva mazita ezvinhu. Saka ikoko ndokwakakwadza ikoko. Kwaya kunokwadzisa. Kunokwadzisa. Hakusi right. Ameno hati angomirira kuti abude mukomana but pamwe zvichaitawo right. But anga kunzwobheta patambonomucheka. Aiwa kana achinzwobheta zvinokudzwa. Yongoto atongoramba tichinamata kuti toda kumboona aripo. Hatizoziva zviri but toda kumboona aripo. Mumwe wedu. Hatingazomurasi. Kuti kana akadzokawo zvedu tinongoramba tichingotanga bhoisi akatongodzoka. Akungoita nganga aripobvira nezuro. Hatisikuda hatisi izvozvo. Zvokuti adzokere kuya aiwa ukoko ndotokutyikawo. Saka mufanira kumbomutarisa kana mune mazowe mumbomupawo mazowe. Ayo ini kumba kwangu mazowe ndotogara ndinawo besides zvati mazowe nditori nawo. Izvezvi mutone mazowe. Ndotogara nemazowe. Ndiko anofanira kumbowandira ikoko. Ndokuzara nemazowe nezvimakasiketi zvezvimamerinda zvendogara ndinazvo zvese. Izvezvo zvirwarise ikoko ndokwangu chaiko. Ndisaka musingarwari. Aiwa. Makapedzisira kurwara rini mukomabheni? Ini kurwara handitomboziva kuti ndakamborware. Ndikafunga kudidi kurwara kwatongoita iflu chete. Kunochoka chando kemunana June. Zvokuti mubhedha musamambopiwa. Mubhedha handitomboziva kuti mubhedha chinhu chakadii. Kana hope chaidzo kurara hope kunzi wapiwa mubhedha wadidi mubhedha hope dzese dzandongorara dzine uri pamubhedha uri chingondokotongori kumba. Zvimwe zvezvo kuadmitwa zvokuti hanzi hospital chichi hamuzizive kwandiriwo handizvizivi.
eka ndozondoratidza kuti munodya chikafu chine utano. Yes. Eka Yeah. nokuti hamunyanyowanza zvinhu zvisina basa rese, munokoshesa mavitamins, maproteins nemacarbohydrates. Yes. Ndo zvamunokoshesa izvo. Aiwa, izvi ndizvo zvandakatokura ndichitotaurawo mwangu kuti poto muchiita izvo mazino chava chigezi vachishandisawo Colgate pamaki chemo ndikapinda ndione kana Colgate akapinda mangu chaanone akadonha iri pese pese. Matoothbrush hobo. Matoothbrush ndinawo hobo. Vatambe nazvo zvese zvezvo. Gweja akatondudza kuti nditodo toothbrush ndotomupa matoothbrush ndoko ndichitona anosvika kuma9. Aiwa, but hamufana kuzomba yakashanda. Aiwa, ndompa angu ese atori muzvimapepa. Kana ndindokupa unotosarudza wega pane idzi. Kwete kuzonosarudza wandikudidi, unotosarudza wega. But I bomb kumabhili nda ngonzwa mashoko enyu kuti muzoona sei zvikuitika izvo. Aiwa, izvi ndingoroti munhu avanhu aite right. Alright, I bomb kumabhili. Sure.